tinokuchingamidza pano paLanyula Cultural Village. Uyo musha wakawakwa nevagari vekuno muHwange, vana veZimbabwe. Chinangwa chikuru chokunganidza mandudzi nemandudzi ari muZimbabwe kuti tibatane tisimudze nyika yedu ngaisimudzwe. Nhasi uno ndiri kutaura nehanzvadzi dzangu tine hurukuro dzatingangoti gaga naye. Kuchingamidzei? Aiwa, tinotenda rokorevwa ngamanda. Aiwa, ndikunakirwa netihovhu pana. That's good. Tinotenda Tichisanganisa nemauyu edu kunaka. Lanyula kunoku katinowana zvese, kuona zvose. Ndikudhiba bhori vasho aya ndimavuyu. Ndinoaziva kama mavuyu tinoaziva chaizvo. Ndatichisvika pano ndikafara zvokuti mauyu aripo pano. Akazara miti yemavuyu. Mavuyu aya ari kuvashumisa zvitu zvinji zvofamba nawo. Zvawo kuti akasei. Pamusoroi. Good. Mavuyu akodhipa vasho, uri kudhiba uri mavuyu uri kukona washumisa ubikira vana rambazi kana uri poriji ila rine adhiva. Machirene nepalanukovhuwa mubhebhi. Uri kuwana mavuyu orari soda kani asati udheviwa. Kana rono madheva kana mavuyu aya. Rikukwanisa kuti vavhure zvinhu wavhura rancha zviri mukati ukona kuti tadze tanga dzamavuyu idzi. Tanga dzamavuyu idzi ukodzinsha wadzinsha zvabudu wakwanisa kudya chigwedero chawo ichi komichi iyi waposera mukati. Waposera mukati uchiitira kuti ukwanise kuti uwane mavuyu inokofi baobab juice. Baobab juice. Mavuyu ane ari kukwanisa kuti baobab juice. Nichikubona kuti ndimanjisa ngamanda. Akotusa ngamanda kazva mutakaro. Kuitira kuti kana vana vachiko avo vanonge vatwa vachikola mavuyu ayani. Akovatusa kuti vakwanise uri mutakaro wavo uri wavhudzo. Richikodziyabe huna nazvitukunyana izvi rikunoshera mukati pala. Ndizvone zvinokuita kuti mavuyu avo rine ave thick. It's very healthful. You know that this juice is very good for our health, so nutritious. So if you have this one maybe just once a day, imagine nowadays we've got refrigerators even in the rural areas. You can put it in your fridge and just leave it maybe for 30 minutes so that you find the proper juice. Yes, and then you take your spoon or rukojia kana rupeto ukonofeta. Wafeta ukonobva juice lani ukonotomisa itani. Norikoringero Lanyula Cultural Village zvote izvi zvikowanara. Unoona kuti nzvimbo iyi zvese zviripo nemiti mamapani dzatinoziva kuti waiti munhu ukatora zvinorapa kaizvo. Aloe vera is the other way of preserving our culture. Like what you were saying, it's using our natural land. Our natural. Everything, the natural resources that we have. Yes, you can see as we are sitting here. This is all natural. Apana wenda avanoenda kukwira ndege kuno import. And the other fun part, we are also natural. Tauravo. You're very natural. Tadzidza zvakawanda nhasi pashu rokuda zvitu zvinji ngamanda namusi richikodivato uri kana vatu vasadhivi siyalala vatu vasadhivi mbelere yavo ndi vatu vanokuskuva vohlela pesi ngari navona uri zvezvino rova richikwanisa kuti riambedzane richikopfesesana ngari rivatu vatii rikopfesesana ava kwamba chikalanga nende kwamba chivenda ndikwamba chisuthu riutwisisana kauri rivatu vamwe fela rivatu vatii rivatu vatsiva muri ritsvakai rote rivatu vavantsu vatsva nejumwe uri ritsve lepili rihlokomela amwe fela luhulu kasithu saruna riva livutu vonovola vusupenshang uri ari ritu rivatu vavantsu kintomangise sisupang uri rivatu vavantsu rivone rilo tsotletse mavuyu riavone tsotle riri kgone uri rivoeka jona uri muthu wa muntsho ati o teng mo lefatsheng la Zimbabwe ke motho a goleng kae ra tsamaya le Afrika Borwa re to bona hore ke batho bangwe fela ba tshwanang le borena. Tatenda taboka Re a leboha. One Zimbabwe, one nation.